Mambo mjasi. Mira kama mambo mjasi. Leta leo chukwani. Ndio leta leo chukwani. Ile pachapa kwa nemo. Ndio pachapa kwa nemo. Barani basi leo. Alfredo. Ni ndio na wao yema nao. Sitari ni pangane maka. No nyawe yema na kudona. Akatanga 2022 kudona. Pakatanga kudona. Vala ngoma ndio pakabashika ubata. Mana jaro kuna mambo ile inaenda mana huyo akangudona baada sajali jamu pambana na tungwenda na chichi batala na chingwenda na. Kanzayo mana huyo mana ajino na ndesa ngati bodi ngati family. Tawa ya famu. Kwamba batala ita vanasvika vatatauri vanzi tikunetsa pamwana wayo ndo chakambokunetsa iwe uri kuSouth Africa zvanizvo zvakambokunetsa pagumbo pako apa ndo hondo yekuti yadii abata mwana saka dai maenda kunounganidzana amachine maunganidzana ndozokubatsirai taafananani takadzokera shuwa kuma takatanga kudawo titange kudawo tiprosesa nyaya yacho ngoma takabva taramwidzana uya vamukuda kuita ikavangada kutibatsira saka tiri mukudaro ngoma ramwira takavataura baba sisi takambofamba namukoma panawo nemwana kuhwara paari saka maita sei tikati hapana chazobuda pa nekuti panhau pangakashika kuti tigadzise nyaya yacho mukoma avharamwira akabvanya nzavorai takabva tagara vatanga kuti zvinopamini tinoita sei sisi vatingarambi zvaramwira ake tisingatiendere mberi nenyaya titakise mwana vatangambofamba mese mataifamba mese mataingofamba taingonzi wenyu nemukuru wenyu enda zvakaita zvinoda mukuru wenyu ari zvapakanaka vatazotomsu mwedzi wapera vatazozaanyamu madii mbosvikouni vana mamomutasa kuitwa zvekubatsira zvingozi zvekuiete vakatanga kunokushaaano remunofambisa nemazvo vatadzokera kumba takabva vatataurira baba baba mwana kuhwara paari kuita kubva muna 2022 hapana chiudini chiuchinja asi ndibaba hapana chiuchinja baba muri kufamba imi murumbonzi patofamba ichitonzi nemukuru wenyu tichigona kubatsira anza aibva waitaura kudaro watadza kutaurirai munhu akukozeresa here kana pane ngozi yaunongokudza kana kuti dai isusu baba ndozvidi zvongotaura waraidini kana zvakadaro chiinemo chiiona sekuru wenyu wauyo kana uchinge wauyo tozoona toita sei oshuwa takabva tafonera sekuru vauya sekuru achinge auya yazvasamakapinda wenyu chichikuitika za wanenyu wakauya panapa kwati kwazi hwara kuita mwana asodini asochinja kwati yeshuwa ndona sekuru wenyu hapana chikudi chiuchinja basa panoita kuti dai mambofamba nawo urumbonzi besa kuti kufamba isi zvikunzi dai mambowewa nechi nemukuru wenyu anza alright saka samakabe ndimi wewe kuti mufambe newana anza alright oshuwa pakabati asi kuti ndifambe nawo ndikaenda ngamboenda kunomangara kwani tombotaona sabhuku bhozi yanya yekuti tifambe baba kagaenda kuna sabhuku kasvika vatataona sabhuku achibva sabhuku takazoshuwa sabhuku papera funda atifonera tiruchai uyai kune nyaya yeuno ataenda kwasabhuku tashuwa sabhuku tabokatano usamakabe bhozi kusvika vakaita baba kuna sabhuku vakaita kutaura kuti ai inini ndatumwa nevakomana yaza midari aiwa inini samakabva munaupumwa but nawo iri pava ndekuti mutsvage zvinhu zviunetsa chimwana zvakadaro ndini ndinofamba navo oshuwa mushure takabva pasabhuku mamai vatazifambai avarapiwa umwe munhu kufamba navo afamba inini nababa namai nabamii nemwana pamuprofita yekuti anga takatanga kusvika vatanzi chirinetsa pamwana wenyu apa ingozi asi zviri ngozi ngozi yacho inalizvikwanisa hangu bazvinotodaona angozi ndiye anzaa asi takabva tazobamira kabva vazobvunza saka ngozi yacho yezi ngozi yacho ndeye munhu mupenyu vadza ngozi iri pane mwana wenyu ndiye munhu mupenyu munhu wacho akaita nyaya dzake ari akabva ipapa nguya akati handa chimuchinja ndandigone unongedzana akabva tikupinda maono takabva taona futi umwe muprofita vanotibvatiudza kuti akati hurumende mbona nyaya murikufambira panapa ndengozi
Bati akutanga kuti taurire izvi nyaya pakabva kauya kuti mubozi wapo vakatanga kupinda mudenga kungataurira vanhu tiri kutsvaga vanhu vanotibatsira. Saka nguva yavo vatanga kuti vabatsirwa namadzibaba avo ndonguva yakabva yanzi uye funa kupana mumwe madzimai ari apa anobatsira. Saka madzibaba vakabva kuti zvatingoriona madzibaba ati zingodiyenyu endai muno kudii munokubatsira sezvo tingoriona madzibaba dada vakabvaika pavo takaenda kutakaratidza kuti takasvika pasina bataenda kutakazoratidzwa kuti tatasvika kuno mumbuya akatibatsira akatanga kuti titaurirewo zvimwe zvinhu zvisiri zvatafambira. Ndipo ndakazoti mbuya zvinhu zvomutitaurire zvike haisiri izvo zvatafambira. Zvikanzi aiwa ndini mutemo unoti kana ndiri kutaura unofanira kuti humburukwe. Tikati nyangwe tateerera apa asi hapana chekuti chatirimbobata kazvo. Pakazotanga kuti mwana ingozi ati zveri ngozi ngozi yacho yakasotoitwawo nemunhu yekare. Saka ndakaitwa nemunhu yekare kare. Saka panoitwa sei mbuya yakanguti ndogona kupai munamata kuti mumubatsirike ndiyo. Akadzokera kuti kure mabasa tichiri mudzira ndakabvunza baba izvo tafamba kudai toita sei manje because indani munamata yakawanda totedzerawo. Baba vakati vasati vapindura pane zvakabva zvatodisturb hatina kuzopindura. Vanabva zvedu tapamberi kuti vanazobvundaidza mukoma tamwe zvatafamba uku indani munamata yakawanda totedzera zvipi. Yanza nyaya dzazvionesa pamiri kana kutedzera patabva pa kana mununguno panoita kazi magutsikana here nekufamba kwatakazo takazi tifambe panokwana patatu. Zvanza patatu papana vasina pama tataurengaji takadzoka kumba takadzokesa feedback pasabhuku. Chikaenda chika pasabhuku tingorare ndayakatanga kutsanangudza tikanza mufambire taita ndokutsanangudza zvakazotsanangudza. Pakazobvunza zvinasekirita pasabhuku akati varume hapana anozivo here kuti wakomana wakuru wavo kurama kwakazigagara ava hapana anozivo kuti pada kwamonyakadza mumauri panguva wako anoisa kana kwakanyara hapana kadini akataura. Kanzi auraiti kana nyaya yakadaizvo inimi maprofita enyu akazendaita 2 akataura zvakasiyana. Akaenda kutaura mbiri inimi chitsvagai futi kuti mufamba wadaro ungati hapana maprofita akabva kuya manje asi haasumboita vanozopisa hambai kurupisa kwazviri wanje. Ndakaenda zveshuwa akasvika munhuakazobatsirwa nezvekuba8 asi tichingotanga tobatsirwa baba akabva akazi ini baba imi ndimi mune zvinokonzeresa pane mwana ndimi nengozi uye ndimi muroyi wemwana. Inini hapana chandoziva baba haana chakadini akabvuma. Kanzi aurati kana musiri mimba kana musiri mimba chigarai pane mhuri yenyu tikubatsiridzirei muri pamhuri yenyu baba wakana kuti zvese takataura aure akasvika panguva yekuzi zvitakubatsirai chiendei vanina majau mwana vataenda tasvika umbari vakadzosera feedback. Apa takadzosera feedback kwasabhuku ndo pakazosunguwo futi umwe anotanga kugara kudai tokutanga ndakatsanangudza baba watsanangudza pakazosunguwo umwe wakati panhau yawakomana baba panguva yeunhu akasombonga akaurayawo munhu baba akasotengesa munhu vanasunungana asi kufamba kwese kwataita makore sakupana 3 years hatina mbobva tambonzwa kuti baba vedu vakadii akauraya munhu. Izvi ndo zvotakutanga kudini kuzvira pano vanhu vakangotanga kupokana vanhu vaongawo kuti dai mimi magona kumbogadzirisa ngozi yekutaura nevanhu yekuzi baba venyu akambotengesawo munhu. Kati isusu zvakaoma kuti titange kuenda kutitsvaga kuti isusu varume tauyawo panapa mwana wedu aribudirwa ndiye panapa iye mwana wachazota uyezve tisina kubvira kuti pasina zvabuda. Isusu zvakadii kuti titsvage vanhu vanotipatsanura ngozi ndoitoziva kuti tiri kuti paipi iwe baba vedu atinonziribhoti panguva iyo tasisata ndisabhuku raitinga nyaya dzadaiso idzi tangochinjana masoko yakadaiso ndakuchinja muende pachikomba tavanoenda kwachikomba ndasvika vatatsanangudza kuti kwachikomba tatsanangudza kwachikomba pamusina neizvozviswa zvichakati pane vanhu vandoziva daita gona wakaofonera wanga uri kuti zvacho pakashaipa munhu kubata bhozi pakusina neti. Saka todinzira nyanyii nemekureki pamambo mutasa nekuti pamambo mutasa zvinhu zvese zvinogara zvitori alright. Right. So uchizi nyaya yenyika manguva yokuti muwana nokubatsira saka pana problem wapana wepeka
Kuyo asike ukuna. Asata uwe. Mire nipanza. Muita choice. Mnima wa mwili wa mwili nyasa. Mtugani. Mubatsi wakaza. Okay, aende.